mai guru muri sei? Ndinane ndiani ko? Ndi Bamunini. Bakanaka ro siku unopinda? Ako kanaka. Pindai. Tugume mai guru. Pindai Bamunini, bakanaka ro siku. Ako kanaka. Kanaka ya. Ya, utambira guru. Ndinani mutambai? Ushemile. Ina nguse umbasa. Mazungumza kwa sei wafana wangu hapo msoni baba wakatsonga. Vanani vaseo baba vaseo mani. Mani wandaka. Yesu mfana. Wakanaka maguru umbo ndati ndimboye kuone vana vangu. Munoziva sezvo Wemukoma vakabva kusheka manja. Haungachagari urova wokumbone vana. Ina moyo usiku ere Bamunini ngekuti muna kwakachena zve kusafa humwe nditori kotamba. Aiwa zveusiku mai guru kuna advantage. Mwana tine vakoma vakawanda variyo saka ukazoonekwa weida vasikati weida kutozi vane zvodo kuitika. Hino usiku huno mukaonekwa amufungirwi. Ngekuti pachaita unomona mweipinda malaiti akabaka kubanze. Muonekwa mweipinda. Ndawana veipinda hapa neusiku zvinozopa record yakanaka. Unotohamba utakangwara muguru. Ngondive chimunana ndimbochiona icho. Yes. Ndakarwadziwa mauziya mai guru. Kusiye kamwana kakadai aka. Asi haichina ndaa baba varipo. Munovachengeta renodhora vemene vapaya muti. Ndosaka ndatouya zve mai guru. Kana ndosaka ndakazopa atete dishi paya. Ndinoti vana ndinoona. Manya pakuvada mukomanya achiripo zvino vana ndinotoona ndemene mai guru. Saka ndosaka ndatouya zve. Ndosaka ndatoya mai guru. Namasha ndiri uno ndotombo atenaho hangu. Pati pakaite problem eri mai guru. Ko atenaho? Noti naho chiri pona panapa noti naho. Mbone vana. Saka moya panapa usiku mweiti matobva makatozvironga kuti muda kuata panapa. Zvakaipezvi mai guru nditi kumbone vana ere. Muzoti atiri kuona vana. Munoenda kusansa Bamunini moya kuona vana kwakachena. Mai guru. Ukadaro mbokochesai nyama. Ndineka neva. Mbokochesai mana nyama. Mumbokochese nyama. Mumbodinene. Mana nyakanaka iri Bamunini ngekungopawo vana ere kana kuti pane zvamungofunga. Yakanaka. Ngekuti ndiri kuvhunduka since musati amunombopa. Ndokutotanga kwacho tinenge zvakaoma. Kutotanga kuno kutoena torai mari mai guru. Torai. Ini nangu handizodi zvemashoko Bamunini. Pana mashoko. Mashoko yazvi. Muzondibvunza ngepamunini. Unai mwana utoningire mai torai mukochese nyama. Mutende. Ndiani chandichihera. Ndimamoyo. Ndizvo izvo zvemaseve. Itori mwana wambugu yazvo akasiwa akadai nditi manyada oshoshona wakaningira kudai. Zvemene handiti muri yamuningirire vanhu. Oshoshona ya. Amuningisire vanhu. Ndiri pano saka mombotomboidaro. Ndinota pona pashava nawo ukoma nawo. Hino humweni huchiri kotamba. Hino apa masvika ndode kuata Bamunini nzere kutobata. Kutobata. Sezvo ndichamboona hangu TV mai guru muna basa ingowata ndichambotamba nemwana ndombooro kuwata. Saka mandichimugadzira kuti muzowata. Aiwa, mundigadzira kuona pachindokuwata nawo vana vangu. Mwata kuri muraseni ngandiende kumuwadzira ikweyo. Nyamashi ndinemwe wafana wangu. Nyamashi ndinemwe baba aripo wombodakara. Ndapedza Bamunini ndapedza kugadzira kwacho. Aiwa mwatu. Kana moda kowata modini. Wakona ya maguru. Chamboona mafilima. Chamboona mafilima. Vanobvira nenge kunyepa vanhu hazvona vanonyepa mana. Kana mapedza kuona modzima TV ndakuwata. Muraiti mai guru zvakanaka. Chambotamba. Kana moenda mungukwasangumisapo. Aiwa zvakanaka. Tokwasokwati nako pona apa kanowata kakangwara. Kakatodze baba ngokatotodza kuti baba adoko. Akachena. Alright zvakanaka mai guru. Alright. Tomusana mangwana. Zvinotokonda kushaka bhuka nei. Mira mai guru. Mira.
Kunda mshaka vumbi. Ai, Choro mkomo wenche yanga asikashika. Shua Mike. Makashwani. Ndamuza Mike. Makashwani pili. Ndamuza Mike. Ndamuza Mike. Hello guys, I'm Mama B from Wemukoma Studios. Please subscribe to my YouTube channel Wemukoma Studios. Neku Facebook Layan Garwi musubscriber Facebook page redu mucharamba muchiona zvakawanda guys. Atisi kugumira ipapa titorine zvimwe zvakambobuda kumashure. Saka please subscribe guys. Ku TikTok munoenda munopaona pakanzi Layan Garwi producer Wemukoma Studios behavior blissful. TikTok munoona zvakawanda guys. Please guys, please